pamusoro mambo. Mugone ngana ugara pasi. Pamusoro mambo madzishe nemasabu nevese vakateerera muno. Ini ndine nhau nemukomana anonzi Prince. Ndakadedzwa kubva kwandogara kuShango. Kunzi mwana arwara. Akandidedza muzukuru wangu kuti sekuru kuno vaita sevarwara, asi vanga vachifamba nemukomana anonzi Prince. Ndasvika ini Prince handakumuona. Ndakaona mumwe wacho anonzi Signet wavainamata naye chechi. Ndikati mbondiudza kuti chii chakaitika. Signet akataura nhoroondo yake akati taona anga asingarwari. Takasumuka kubva pamba tikaenda mugomo redomboshava ngomakurira tichiti tinonoburutsirwa mweya wekuprofita. Vakapinda muninga vakatanga kunamata. Akatanga kunamatirwa nditaona. Achinamatirwa kudaro akatanga kutaura chirudzi chisinganzwisisike kudaro vakati timbomirai tibude naye panze. Vabuda naye panze, mukomana uyu anonzi akadonha akatanga kupubva furu nekubuda mutwa mututu. Vadzokera futi muninga anzi akazonzi ngatipindei futi muninga. Vapinda muninga akanzi ombiya unyore mazita evabereki vako vese emhuri iyoyi. Mwana anonzi akanyora mazita aya. Anyora mazita aya akatanga kutotaika njere ari imomo. Ngamuti anyore ndiani? Mati? Aiti nyora mazita ndiani? Prince ndiye aiva ari muprofita wacho. Anzi nyorai mazita, vasiya mbiya iyoyo vakazobuda imomo. Prince anonzi iye akati ndaratidzwa pane musha uruda kunobatwa zvinhu. Mwana wangu uyu akanga avhiringika akasiyiwa nemamwe madzimai anga ainawo mugomo imomo. Prince akaburuka nemukomana aitsanangura kwandiri nyaya iyi. Achiti iye taburuka takasvika pamusha iwoyo. Haana kuratidza kuti musha wokuratidzwa pamweya, asi musha waaitoziva. Akasvika akatogashirana naambuya vaya akati ambuya chindipai kabhokisi kaya zvata ndichiita kugomo. Toda kunozorodza kabhokisi kati toda kunozorodza. Anonzi akapuhwa kabhokisi kaya. Kabhokisi aka mukomana aitsanangura aiti mairatidza kuti mune chinhu chaifamba mukabhokisi kadiki ka. Saka mukomana uyu akazoti inini zvokuti ndichinozorodza kabhokisi aka newe hazvichaita. Akadzoka kwaive nemwana wangu kwaiva asiwa gomo nemadzimai mairi. Abva aburuka gomo. Vapa pashowground anonzi akabva atanga futi kutaura chirudzi chisinganzwisisiki. Saka ini ndakazodedzwa musi wa17 kubva kwandogara ndakuzotsanangurirwa nemukomana aita. Tagara mazuva mairi mukomana anga asingatauri akangoshama. Amai vaPrince vakazouya vakati tisvikewo pano kwaRani. Vakati ndaratidzwa nemweya kuchechi kwatinonamata pane mwana anoda kuti abatsirwe. Ndikati imi mabva kupi? Zvikanzi ndabva kuBhindura. Ndikati mumbori ani? Vakati ndiri amai vaPrince. Ndikati hamuna kuratidzwa nemweya asi maudzwa naPrince. Ko iye Prince ari kupi? Zvikanzi Prince anofanira kunge ari kumakomo kwaari kushanda. Ndikati iye ane nhau dzake dzatoda kuti titsanangure dzaakaita. Saka hamene kuti tomuona sei. Vakati ini ndinogona kupedza nhau dzacho nekuti ndaratidzwa nemweya kuti tishandire mwana upi uyu. Uwa ndakavapa mukana wekuti vashandire. Vashandira vakakumbira mafuta ehwai, vakakumbira salt. Vaive nekamwe kapepa kechitatu. Saka nekuziva kuti ivo vati varatidzwa nemweya, ndakangoti pamwe wedu anoita sei? Anopora. Adaro amai ava vakati ndichadzoka mangwana nemunhenga wetoki nekuti zvinoda kurutsiswa zvacho.
hatigoni hatisi kukwanisa kunyatsosvika kuti gararwa rake ribude. Pasina vangoenda havana kuzodzoka mangwana acho nemunheka weToki, vakabva vangoendera futi. Nofunga ini ndakazosvika kuma10 ndobvunza kuti ko amai vaya vazofamba sei, zvikanzi mai nini vavo vanogara pasasa. Takasvika ipapo zvikanzi vamuka kuma4 vachidzokera, saka vadzokera. Saka inini mwana uyu haana kutora nguva amai vabva, akatora mazuva mairi chete achibva. Saka zvinhu zvakandikatyamadza, takada kumbotakura bhodhi kuramwira Prince. Ndobva taona kuti shuwa nyika mambo mukuru munhu anoremekedzwa. Zvese zvatinoita zviri pasi pamambo. Takanoviga mwana wedu. Taviga nemwana wedu musi wa31 takauya tikasvikira kwaSabhuku semutemo. Tasvika kuna Sabhuku takamupira nhau yacho. Hama dzaPrince dzikadedzwa, iye Prince anga asipo. Tikakurukura, amai vacho vakati kukanganisa zveshuwa takakanganisa. Tikati isusu chinhu chikuru chatiri kuda kuti tinge tichiyanana. Kana muchida kuti tisave nenhumbi pano, munofanira kuti mbiya yakaiswa muninga umu yanzi ine mhiko yekuti vese vachafa. Prince paakanga arohwa nemuzukuru wangu, akarohwa achinzi ko iwewe sei wazotora imwe mari mumwe wako achirwara zvakadai. Saka anova akazofonera mukomana uya kuti vekwasonzi vacho kwachisanhu vachapera vese kufa 1 by 1. Mukomana uyu kuti ari kufa. Saka chiitiko ichi mambo wangu kana nanhasi ndikatyamadza. Ndosaka ndakati chisvike mumaoko maShe ndova anogona kunditambanudzira nhau yangu. Tikuzvinzwa paPrince namai zvekutaura mune zvamuri kupikisana nazvo here? Zvamuri kupikisana nazvo, taurai maziviro amunozviita pamusoro idare, pamusoro yemambo. Pandiri kupikisana napo ndepekunzi ndakaisa munhu zvigunwe mukanwa, kana kuti ndanga ndine kamukapepa, kana kuti ndakasvika pamusha ndichiti ndatumwa nezwi, ndauya kuzoita munamato pano, ndatumwa nezwi, ipapo ndinopokana napo. Nekuti ndanga ndine kamukapepa kana ndanga ndinako, ipapo ndinopokana napo, nekuti zvinhu zvandakashandisa zvose ndo vakandipa pamba pavo. Chitaura nyaya kuti muzosvika ipapo makafamba sei? Ndofunga musvika ipapo mweya here kana kuti mangotipira? Inini ndakaenda ndine chinangwa chekuti ndanzwa kuti vakanesana naPrince, vakarwana naPrince. Semubereki womwana mai vangu vakandifonera, kuno ndo zvaitika. Ndakati mama ndiri kuuya. Zvikanzi munzwana nekuti chii chakaitika kuti vasvika pakuruvana. Ndakaenda ipapo ndikasvika. Ndauya pano ndina mai vaPrince. Ndofunga hanzvadzi yatawana ndo yaindiziva pamba papi. Ipapo vamwese vanga vasingandizivi. Hanzvadzi yatawana yemufi wacho ndo yaindiziva. Ndikasvika ipapo vakanditambira zvakanaka, ndikapiwa pokugara ndakagara. Ndakati ndauya pano ndine chinangwa chekunzwa kuti tawana ari kurwara uye makanisana naPrince nekuona kwamaitana naPrince, makarohana naPrince makanisana nemwana. Ndakazonzwisa kuti chii chakaitika nekunzwisa kuti mati zvinhu zvaPrince haimutore zvinhu zvake. Ndofunga vakapindura kuti zvinhu zvaPrince hatikupei, svika Prince aya papi panapa, tinoda iye Prince papi pano. Ndakapindura ndakati ndinokodzere kunomutsvaga kuti auye papi panapa. Ndakabvunza kuti tawana wacho ari kupi, zvikanzi ari mumumbo. Zvikanzi makasununga zvenyu unopinda tesei kumuona. Ndakapindura kuti handigoni kunopinda mumba mune murwere ndiri ndega. Ndofunga hanzvadzi yangu ndopa yakabva yasumuka yakabva yaenda zvayo. Ndakabva ndapinda mumba zveshuwa, ndikakumbira mafuta ehwai, chiro chechokwadi, ndikapiwa lemon nesalt. Ndiwo zvinhu zvandakashandisa pamba pavo. Zvipi izvozvo zviri 3 ndiwo vakatondipa, vakatonditsvagira ndofunga malemon pakatenge pasina pamba pavo, vakati kutonotsvagawo, vakati nawo ndo zvinhu zvandakashandisa. Ndadaro ndakanamatira mwana, vakati taenda naye kumasoko, akasara achienda naye. Ndakasumuka ndikazokera kumba kwedu, kwakumazorodoka vakatuma futi hanzvadzi yangu achona achipfura parodhi. Vakati muti madzimai pavamboisa mwana uyu amboita zviri nani, ngavadzoke futi vamuyerese. Ndofunga hanzvadzi yangu yakanzi muri kudiwa futi kupi? Kumiro. Ndakadzokera ndakanomuyeresa raazorodoka. Pandakadzokera zorodoka
kuunamatira munhu Okay. kuti kuturika munhu wokuunamatira mwakugeresa dai mwamebata munhu kuti aiwa kuunamatira munhu kunongonzi kuyeresa futi. okay. Ndakadzokera kunomunamatira Zorodoka, ndakadzokera kuba kwedu mangwana kuseni ndakafonera nameguru wangu anzi muri kudiwa kuno emergency. Ndakadzokera kumusha ndakamukira mafoni ndakadzokera kumusha ndofunga ivo vakazosvika futi pamusha wamai vangu vachitaura kuti tiri kuda futi madzimai razuva remangwana acho anandamuka ndisipo. mukuzvinzwa akazorutaura pamusoro taureni inini ndiri atete vemukomana wokushaya. Mashoko arutaurwa naamai Prince haasiriwo. Pane vamwe vatosara kumusha vanotoziva zvavakasvika vachiita. Vakasvika vachiti ndatumwa nezwi kuti ndizobatsira mwana. Ndokubvunzwa nababa vemwana kuti imi munobva kupi? Ndopavakati ndinobva kuno. Asi ndiri amai vaPrince. Ndopandatomboti nekutiza kwakaita Prince pano achisiya urwere. Mari akareva mari kuti ndipei mari. Ndoda unoita imwe minamato kuninga kuya kwakadonhera mwana. Ndokwandonotora imwe minamato. Prince ndobva tamupa mari $25. $3 akati ndinoda kutenga mafuta ehwai. Imwe ndichatenga machira. Tichaenda tiri vatatu kugomo ikoko tonoya neminamato. Prince ndobva aenda kugomo ati ndakuenda kudomboshaka. Ndobva abuda mba aenda. Isu ndobva tasara kudaro Prince akazofona kuma 10 dzemanheru. Achitaura kuti ina achakwanise kuuya ndashare transport. Saka pane mukomana anogara next member mumba yataona ine 2 rooms. Saka Prince aigara nataona imwe room. Pane mukomana ailojawo. Ndo patakaenda tichitirega tinopiwa mari tuwane kubatsirana nemurwere. Taenda ikoko mukomana wateve naye aifamba nana Prince ivavo. Akabva ati rega ndinoke mumba mukuti hamuna munhu here achingota zvemajoksi. Baba anoka. Prince mbadaira. Pamba sina kana 30 minutes patinogara nekusvika pamba sina. Prince akadaira. Ndobva uyavhura dho. Akati ko urimo inga wati washare transport ozoya mangwana kuseni. Ko chii zvika ndiri kutosvika mai mati. Vatasiya. Saka mukwasha wadi vakazouya mbatawatsanangurira zvakaitika tikati madzibaba ndo vanga vachitaura kubatsira mwana. But zvavakaita takadzika nazvo. Saka madzibaba akati aiwa mudeedze yauye kuno. Ndobva vamubvunza. Ko iwewe uyu chii chako? Zvikanzi aiwa ishamwari yangu. Izvo zvakatondipa pekugara. Tiri kugara tese ndisina pekugara ndadzingwa naambuya kumba. Saka tiri kugara tese. Shamwari yangu akatondibatsira. Zvikanzi ko iwewe haunzwiwo tsitsi here nekurwara kwakuri kuita mumwe wako wakutotora futi mari $25 owanika wakararamba. Saka Prince akatsenga mukana ndopa akazorohwa. Akangorohwa mambamba. Bvanzi akuita kwauri kuita kwakuna kunaka ukabatsirwa. Sei usiri kugona kubatsira mumwe wako? Prince ndopa akati mari yenyu ndokudzoserai mangwana. Ndichatengesa stove yangu ndodzosa mari. Ndobva abuda mbaenda. Haana kuzodzoka Prince atauzomuona. Ndopa akafonera shamwari yavo isaineti waifamba nayo. Akati vana vakasanditsvaga taona haponi vachanditsvaga. Ende nembiya ndakaisa muninga vachapera kufa 1. Saka zvadaro izvo. Ndopa takazoona amai vaPrince vaakuzouya vachiti ndatumwa nezwi kuti ndibatsire mwana. Ini ndakatombobatikana ndikati amai havazviti. Vakati aiwa ndoda kubatsira taona ishamwari yaPrince ende ndatumwa nezwi. Ndobva tangoti pada zvingabatsira mhene pindai. Ndobva vapinda mumba vakati ndipei lemon ndipei salt nemafuta ehwai. Vasunungura tipepa tuya twakawanda. Vakatanga kufuridza mwana mudzeve vachimufuridza maziso vachizora zvimwe vachipinza nemukana. Vapedzera vati ndipei munhenga. Ndobva tatsvaga munhenga matawana munhenga wehuku. Zvikanzi waita mupfupi ane chigararo pauro. Zvanchida munhenga wetoki. Saka inini ndichazodzoka mangwana kuseni. Imi munotsvagawo ini ndotsvagawo munhenga wetoki. Ndoda kuti ndibatsire mwana uyu anoita zvakanaka. Tikawirirana kuti hongu. Zuva rudoka vakadzoka vakasikonamata zvakare. Ndobva tatarisira kuti vachauya mangwana makuseni. Vachiita sezvatawirirana. Amai vaPrince havana kuuya vakangofumo ino. Ndobva takatuma vanhu. Tikati aiwaka. Mwana urwere hwacho amboita senge aita nani but urwere hwacho kuita.
mhanyai munovadeedza muti uyai mati muda kubatsira mwana zveshuwa vakashayikwa amai vaprince vakawanikwa vasisiko mwana haachagoni kana kunwa mvura kana kudii mangwana acho achibva atoshaya ndo zvakaitwa namai vaprince tiri kudare kwasabu vaibvuma maminetsi achinyorwa asi nhasi zvimwe vaakuramba mazvita inofunga pakudara ndakapuka nerai vanhu vese ndinokupai garaini pasi prince ndiwe muridzi wenyaya panapa imbotipira kuti zvakafamba sei tisati tazobvumidza vamwe vese apa. Pamusoro iyi ndofunga mukoma kushayika anonzi Tawana nehanzvadzi yake chekutanga kuti tange kuzana navo vakatanga kuuya kukumba kuKrown vachida kuyereswa ndofunga vanhu vaigara vachipota kuHarare vaiuya kumba ndichivayeresa svika Tawana oenda kutotamba naye achitouya kuchechi kwatainamata tiri pamwe chete nehanzvadzi yacho achitouya achipota achiyereswa achidzokera kumba ndofunga kuti atotorinenge gore rese vachipota achiuya kuchechi ndichivayeresa achidzokera kumba Tawana uya aitouya kuchechi apo napo achitoita sei achiuya kuchechi sitoenda mumakomo akasiyana tichidzoka saka rimwe takaenda mungoma kurira mudombo shava tikatoenda tiri 6 ndofunga kuti handine madzimai anga tinawo nesana madzibaba angu atina mamwe madzimai anga tinawo mugomo varipo apo tikatopinda mugomo tandine 3 days tirimo zuva rekutanga tatorara mugomo takatomuka tikapinda muninga kuseni takabuda tawana nemamwe madzimai vakatonochera mvura pasi pegomo vakadzoka isi takasara vadzoka kudaro Tawana akatonogadzika mvura pasi agadzika mvura pasi akangoti amai abva atanga kugwina apedza kugwina kudaro abva atanga kubuda fufu neropa tokatanga kumunamatira tamunamatira ndopa akapengenuka Tawana abva amuka titatorera futi mugomo imomo amangwana acho kuseni ndopa takatora kudzika pasi pegomo tipamba toti tese tivake munamato ndopa tikadzika pamba pasi pegomo tadzika pamba ipa pasi pegomo tanovaka munamato kwamune bhokisi ranga ririko bhokisi iro ranga rine zviyo mukati ndo bhokisi ratikatora bhokisi iro ranga rine zviyo mukati bhokisi iro takaritora takanorizorrodza mazodza tikanorisa pasi tapedza kuzorodza bhokisi iro nofuka bhokisi ranga riri pamba vambuya vari pasi pegomo vanga vatoti vada kubatsirwa nini mama vaziva gara muchivaziva here kana makangova pamakadzika ndopamakazoa ayo amai ava ndaivaziva ise ndagara tiri mugomo vakati kana mazouya kugomo zvapamba mutibatsira saka apa mama akudzika unobatsira tenda kudzika nobatsira Tawana namwe madzimai vakasara mugomo ndakaenda naSignage mukomana chautaura siku namwe madzimai vari apa tiri 3 ndokuti takaenda kumba ikoko tandora bhokisi ranga rine zviyo bhokisi iro takarizodza takadzoka mugomo mukomana Tawana ndoko vakabuda vakaenda kumba isato titenda kumba kwati amangwana acho ndofunga tatoradze nge 6 days tabva kugomo Tawana ndopa akafonwa natita kuti hanzi chimwe yakunu timufamba ndopa akandizisa mumwe anguda kuti ase ndakuenda kumusha kwachihuta ndopa akatogeza zvakanaka akatochinja zvese ndofunga hanzvadzi yake paakachinja anga aripo achitotifambira akasangana nemwana watete ari muzukuru wacho mwana watete akatosangana patogeti vakatokwira mota dzokuenda kumusha kwatete vachisvika kumusha kwatete koko mukomana achiri mupenyu achitaura akati takasvika tadapfuridzwa kun'anga takanogara mun'anga iwo 3 days tiri kwati ndine zvinhu zvandaipfungaidzwa nemushonga wandaipiwa ndichidya ndofunga natete vacho vakazotanga kunifonera zuva rekutanga vachinditi dai zvanhu muchikwanisa tipe utendera azida kuedza mari yemapirisi mukomana arumbwa musoro akati mari pazvino hanji handina mari kubva azofona zuva rechi2 vakati mukomana chizoita kuti tese usvike kuno ndopandakatsvaga mari ndopandakaenda kumusha kwacheko vandifonera vakati uyai ndakatosvika uri usiku ndakatotambira pabhastop kusvika ndasvitsika pamba patete vacho ndakatora zuva rekutanga tichimunamatira mukomana kuseni kwacho mukomana akatogona kutofamba achitodya achitotenderera tese takatodzoka takarara usiku wacho kuseni mukomana ndopa angotanga ndiri kutsva ndakati zviri nandinodedza imwe hanzvadzi yako nasekuru vako ndofunga ndakabva ikoko ndakapira kuti ndakaenda kuHarare ndaenda kuHarare ndakatora hanzvadzi yacho hanzvadzi ndakamuda ndozvipa nemukomana nokuti mukomana hanzvadzi yake anga asingawirirani ndakati musaone kuti musukira nemunhu inyaya iripo ndekuti handichi kune mukomana ari kurwara ndopa vakabvuma vakati handamari yebhasi ndakati ndokukwidzai ndopa ndakavakwidzai iye hanzvadzi yake nasekuru acho ndakavakwidza tikaenda kumusha kumba kwateta takanosvika kumusha tikati taita 2 days tiriko ndakati dai tamusuduruka panzvimbo ndopa takabva kumba kwatete vacho tisati tatobva kumba kwatete vacho vakati madzibaba maita rudo mabatsira
muzukuru wangu unofunga vakatoti madzibaba oitokiri vakatonditenda vakati oitoki muono chekubata madzoka ndakati sizvo tine munamato ndozopedza pamba penyu ndozodzoka ndoritora ndati handizvi ndokwana ndozodzoka ndoritora nemutemwe munamato ndopedza pambenyu ndopatakatodzokera kubhasi toku takakwira tine mukomana zuva rekutanga nofunga takasvika pamba pehanzvadzi yacho takarara mukomana timunamatira kwakuseni kwacho ndakatoti ndipei mari dautora munamato ndoti nditore nditsvage nofunga mari yavaritaura $25 haizivi vakanipa $23 vandipa mari iyoyo ndakatoenda nemukomana ndisainiji tikanotora munamato ndai nemunamato yacho kati madzibaba chimumirai kushandisa munamato yenyu tine mainotora munamato takanotora munamato aitora mudomboshava munamato unotorwa vari munonamata chinonzi munamato taitora munamato yaitada kuti tishandise matombo matombo munamato amati matombo ndeushandisa kuna vanhu vasingabviri vasingatenderi saka tauya nemunamato iyoyo vakati madzibaba chimumirai kushandisa munamato iyoyo tine vamwe vaprofita vatatsvaga doti vamubatsira mukomana imi chimumirai kana vazokundikana tozokudzai tipfurirei mberi nofunga ukaenda kune mumwe muprofita akauya akatsvagizwa sauti nofunga sauti yaitosvika mu2 kg atsvagizwa sauti hanzi mukomana mupei sauti aramba achizwa sauti yemabhonzo kusvika akarutsa gararwa raakarutsa mukomana abva arutsa gararwa hanzi rambe muchipa sauti iyoyo doti muzomutsvagire madoro rehanga iwa nemvura yacho ndiye munamato doti ndite sei ndimuvakire mukomana uyu nofunga madzibaba ayo vakabva vaenda indiripo nendakakutarisa uno tine ndanzi chimumira nofunga manhero acho kwakauya muzukuru wacho anonzi Domboyo ndopa akandibvunza kuti iwe wazotora sei mari ndakati ndaidotora munamato ndisandatopedza kutsanangura ndopa akatanga kuta sei kundirova anopedza kundirova kudaro abva ndipinda mumota mangu tiende kugomo kwake abva anloka mota yake haana kuzoda kuti tiende kugomo kwacho abva apedza kundirova ndopa ndakatopinda mumba imomo ndakati ini ndakuta sei ndakuendeza kwamaundirova nditoro pakubatsira mumwe wangu kuti aite sei aite zvakanaka ndaakusuduruka rega ndiende zvangu ndofunga ndopa ndakabva ndasuduruka ikoko ndopa ndakabva ndauya kumusha uko asi mukomana waitomugara achidonha pamusoro mukomana uyu taure zvenyu vato pamusoro ichangamira ini ndinotsinhirawo mashoko ari kutaurwa muno mukomana Prince kumuziva kwandakatanga kuita inini ndakamuziva mushure mekunge Prince ndanzwa kuti auya kuzotora mari mushure mekunge Prince atora mari achiti ada kunotora munamato akafonerwa Prince atora mari kuseni ndobva ataenda kudomboshava kungomakurira kunotora munamato akazofona usiku achiti ndatadza kudzoka ini nenyaya yetransport kutaura kuno ndiri pashowground vanhu vaifonerana naye nepamba panga akarara zvavangoita pana pane parodhi iri kufamba motokari vakabva pamba apa vakanosvika Prince vakaona Prince akarara achiti nini ndiri kushowground ini nekuziva showground neparodhi paakanga ari apa apaona ndozvandakarovera Prince nyaya yekunyepa uchitora mari pamurwere zveshuwa munhu akamurova ndiye mapaona ndomusaona tanga kuziva Prince paaizotaura tiri kudare kwasabhu kuti aiwa ini ndaida kutodzosera hawaigona kutidzosera todobva ngo kutaura chokwadi pamberi pedare uripo iwewe ndakamurovera kunyepa Prince kuti autore mari woti ndiri kushowground iwe wakarara munhu ari kurwara ndozvandakarovera mukomana zvadare izvozvo ndakanga ndisipeni chazoita kuti tisumuke kuuya kuti tisvika kwasabhu kwamatemai inyaya yekuti amai vaPrince vatumwa neswe vachiuya kuti ndatumwa neswe kubva kwamuchapondo kuuya kumurwere vanonzi vakanga vaine kapepa kavakanga vaine kari kutsanangurwa kuti vaitora kapepa iko vachiisa munhu zvinhu mukano kana chiremba chaiye achirapa anokuti murwere unoita kumubaya mushonga wakati munhu wobaiwa mushonga watiri kuziva zvino ava vaiisa mushonga mukanwa watisingazivi zvakaita kuti munhu ipapo haana kuzomwa mvura angapedzisa kumusiya pamuporiji ndini haana kuzomedza mvura haana kuzomedza poriji mapaona uyu Prince akanga afonera signage achiti izvoni ndarohwa nadombo taona ari kufa vachanditsvaga indakati handitsvage Prince ndakatora taona ndikaenda naye kuhospital kumaosekwa inini ndabva kumaosekwa tikazokudzoka nataona pamba andaona nataona kung'anga kana zvari kutaura kuti vakaenda kudzongera pisa munhu vaitamburira munhu kuti munhu adi apone asi chinhu chakatikaza kuti tizosvika mumusha machivhunga tuye nenhumbi dzemukomana wemufi inyaya yekuiswa zvigunwe mukanwa achizorwa zvinhu zvatisina kuziva zvakaita kuti munhu asanwe mvura akafuridzwa munzeve akafuridzwa maziso akafuridzwa nemukanwa naamai vaPrince Prince ndobva afona akati vachanditsvaga anofa ende zvishuwa akafa ndosaka takaine nhumbi mumusha machivhunga ndomazuva angu paakafa ivo Prince wacho nenamai yake vakauya kunhamwe havana kuuya
hatina kuziviswa kuti kunenhamo. kana kurati pamakazoziva zvenhamo makabatawo maoko here pamakatomhoti hatina kuzoenda mama. hamuna. Okay. Nhamo vakainzwa nekuti tichisvika musha machivhunga takatozobatwa maoko nababa mudiki vaPrince vachiri nematambudziko ataona kuda kuti nhamo inenge yasvika kuno kumusha. Mirai tinoni sabhuku ndotipira ndiwo akamboita chokwadi chako ndoezizo ramama. Taurako yachi na ukikutabona natumba kwashamba pangu tatona motokari ichitoshi ndakati kuvanhu andazinga vese ndazinga avaraziva wakabva wasvika ndokuwanitaurira wakati tasvikawo pano papa mutupo takati ndisimatema wakwati muranate zvaramo chikwakagoromonzi ndakati ndakati akanzi ini ndakaroora kwachikwaka mukoma wangu ndakaroora kwachikwaka kuti ndinotone mhuri iri kumusha kuiti vataiwa tinofara anzi baba kuuya kwataita kuno tauya maererano nemwana wenyu mwana womusha muno anonzi muprofita anonzi Prince Prince ndakamunzonzi ari kuharara vanzi tauya kuzoti tikutaurei nhau iri ndopavari vakatanga kurondedzera nhau yese sekurondedzera kwavari kuita vandati makukuti ndandadedza vanhu sekretari nevamwe vanongati padhuze ndavadedza vavanhu vavo vandatidedza yamaPrince vandatuma muzukuru wangu vanhu vadedza vaiuya kudaro ndopavakasvika ndopandavapira introduction ndakati varume ava vakwaharara vauya nenhau yaPrince ameno kana muchivaziva ndipo pandakati murehwa taurai nhau yenyu murehwa ndopavavakurukurira nhau sekutaura kwavangoita ikoko vataura kudaro ndipo pandakati maitoita sei ava ndipo pavakazotaurana namurehwa moya muswatu isisu vakati isisu takauya Prince tulamuona pano kana asipo isu tiri kuuya nenhumbi tibatasiya nhumbi ndovatati ndizvozvo ndobva murehwa ndobva vaita vaende muswatu ndobva vakazouya tobva vakazouya mumaneti noti baba Prince vakonganzi vari kuuya na12 vakati vakafundira amaPrince vakatoshandisa foni yavo vauya pamba hanzi izvo omwana uyu vari kuuya na2 ana 12 vakauya na12 ndopa vari kusvika pano pavo avawo ndovavaseso nyaya nguva yacho ndovasvika ndovagara patakagara vandazoona vana vamaPrince vakazouya ndopa vakauya vachizoudoati afane mireba noona vakupinda mukorongo kuti nge vari kuti ndati muri kutizei vanzi atange tatumwa tarisai kuti vauye akati ito inodedza yamai venyu izvozvo vatomiriwa ndovatatomira nguva dzaenda ndobavazouya havakazouya oleti ndobatasvika ndokatavati nhau tichaurei nhau iyi ava ndopavatanga kutaura navo pane mumwe anonzi Steve sekuru vamarofa ndiye akaondonga nyaya dzese ava vasati ini ndakatomirira kutoti avakataurira ndivanguvadzani pachavo Steve ndiye akazobva azoti abvunza kuti kusainechi wachona ari kupi akanzi sainechi hatina kuti tauya nenaye nhasi akanzi muri kubika mbodza vana murehwa wagumuka ndopa vakabva vangoti ndakusiya takuenda kunosiya nhumbi pamba paPrince notiri kubika mbodza hapana zvatikuita ndopa vakasumuka vana murehwa ndopa vasumudza namai avo kuti handi hapana zvatiri kuita tiri kubika mbodza ndobva vasumuka murehwa ini ndodati kana makunosiya nhumbiwo inini hazviiti ndira kutoenda nemi kwamambo
ndonopiriao kuna mambo motaura nhau yacho ni yese kana pamezi pamambo mambo pasaanishaura mozoenda hei sechokwadi zvakaita saizvozvo vana muriwo vakaenda ndo vanosiya nhumbi pana maprinzi inini ndo handazoenda tatauya kuno tatakwira mugomo tatasvika pamba pamambo tataona tomuga mukomana ndi ataona aripo mwana wamambo tatasvika ndovatabvunza ko vari kuhanza baba vakabuda vatati ko sekretari hanzi sekretari namba dzake ndovatapii muriwo ndovafona ndovasekretari vati ndiri kuno kwasupa uyai kwasupa zichokwadi ndotadireva ndotatsoka ndotasvika pasupa tasvika pasupa ndovataona nasekretari ndova ndavapeira introduction secretary ndandati murewo chipire inyaya nokuti ndakairondedzera ndokunapotsa kutaura ndova murewa ndopawarondedzerwawo secretary akati aiwa tazvinzi zvamaita zvakanaka chivuku chienda henyu isusu to prince nemumwe marufu asirwa nhu yakufanirwa kuuya uzomangana kuti nhau iyi izoendeswa kudari mutaurira ndakati aiwa pachinu takabva uku ndovandiperekedza ndovanondisiira pamba ndova vazodzokawo mureo ndovakaenda kwaharare ndo zvakaitika baba marufu ndobva akauya kumanheru saka takataurwa kunzi kudini adzimai vake statement yavakamutaurira handizi ini ndichitodya sadza ndakatanga kupiwa mvura yokugeza ndovandageza nengamusukutoma ndovandapiwa sadza ndakutodya kuti ndimhanye kuchechi ndikuto mvura yakanga yatomisa-misa ndasvika asvika marufu anzi mdara gogo ndati ndiani anzi hatisi kumbopinda mdara ndatouya kutota zviri pamutemo ndasiya nhumbidzi ndaenda akusira nhumbi inini nhumbidzi dzasiwa ndedzangu here ini ndiri kuziva nyaya dzenyi here ndova ndati hazvina mhosva inini handibate nhumbi ndova ndangodzisiyo dziri paakadzisiya ipa ndova ndafonera sekretari majiri ndova nditi enda kumapurisa chivuku mangwana acho ndakavumira kuenda kumapurisa zvichokwadi ndakaswera ndakava ndazoenda kwasupa ndakati ndikanovagarira kwasupa kumafasiti 10 ndo kwavanouya nako ndakagarira kusvikira kumanheru ndakaswera nenzara the whole day ana muyi ndakamirira mapurisa ndova mupurisa ndazofonerana naye ndokunga mukoma wa stephen ndakazomupa foni ndova ndakazofona kuti nditaure nemupurisa ndobva tazowirana kuti andouya mangwana kuseni kuma8 tengetasera ndobva ndakazouyawo kuma8 kwacho ndakagarira ndowati vakazoya kune kuma10 ndovasvika ndova ndavapandira nyaya ndobva nditayo chifonera une nhamba dzamaruorati sabu kuti ngasvike mangwana because nyaya dzacho nedzakawanda pamusoro inendira zvekutaura maranditaura marandikata mandi tinokupai nguva yekutaura makasununguka muri kuzvinzwa kana mvura yamarufu achizvunga zvamakaita izvi chandingangoda kubvunza sabu uyu muprofitero kana amai amuprofitero hongoro kwete kana saka nonamatori zuva nonamatira warari kana ari muprofitani kuna mambo vakati vanonamatira ameno anza mukuru wenyu anonzani inini ndinonamata mwamushe ati kutaura zvataka isusu isi hatina vatungumirira patakakubvunzai takabvunza mwana wenyu kana hataziva ndiye nhasi anenge ari smart pane musiyo saka nyazoziva ndakabvunza anonzani mukuru wenyu pamunoone kusangano kwenyu ndakabvunza kuti vakati tonamata naDevrish ndakatoti muri muprofita chaichai vakati saka ndozvatada kuchiziva kuti wesi kunyange mwana akanamatira kuharare pamoti development yekuvillage nekana mane mwana amuprofita
inini muprofita chake handizivi nokuti kana kuti akanopasira chiprofita chake kana ari muprofita inani okay aiwa ndozvandaida kungonzwa tatiri kuitira ingoti nyaya dzenyu dzakangoningirira wezi pakanyatsoongororwa chako chako munhu anoenda kucherapo mawana tiranyatsotaura chokwadi kwete kuwanzirana because imi mese hapana nematsamba ekuningirira mawana hapana nematsamba euprofita kana noti maprofita chayando nematsamba avo vanonokiliwa kupolisi kana pane maprofita asingaziziva ari muno munotonokiliwa kupolisi kuti muite chinamato chenyu mopuwa mapepa maona saka tisikazive munawo here mapepa muhamatasi because hatingarambe chitaura nyaya kana mune mapepa tochitanga manje kana musina makutongobatwa nemhosva nekuti hamuna mapepa echiprofita chacho munawo here mapepa echiprofita hatina hamuna mapepa asi munozviziva here kuti urape vanhu pane mapepa eNational Healers Association aunofanira kuita kuti kana wasangana netsaona dzakaita seidzodzidzi ndo vana kumirira ivavo munawo hamubvumiri hwekubata vanhu because ndo zvate tichitaura pataitaura kuti pamwe munogona kuva makatotirenga pataiti hatichada kuti vanhu mukwire mugomo ndo zvinhu zvatinenge tichiita sei tichaavoida izvozvo izvi kuti medu munomamusana hatidi kuti maropa ateuke vanhu makwira mumakomo maona ezvinezionai ropa rateuka ezvinezvi kunyange makaexplaina zvakaita sei hapana zvazvinoita sei nokuti ropa rakatodeuka maona ende munhu wamaizivana naye haasisipo ava vari kutaura nekuda kwokuti vaingoudzwawo kunzi ndo zviriki ndizviripo ende imimi iwo ndo wakatonogara ipapo zvekuti dai ari kuti mwana wavo ndiye avaya kuzogara kumba kwako zvaiwana mati but iwo ndo waitogara ipapo ona saka apa toita sei ameno tibatsiraiwo mambo kuti koitwa sei apo taura tinzwe chamwana pamusoro ikani ni akuzvitivi wacho musi wakatanga kugarwa dare takanga tisinga akabudaona prince akaenda kushango vachizouya the day 2 musi wakazokusiyadei musi wokutanga wakauya avaina saini ndiwo vari kuti uri mutunzi wavo ubva vanyoreso zvavakanyoresa vaminutes musi wechi2 ndokubva ndokubva vauye ndokubva vataura nyaya yavo ndakati ko inini signage wacho akuti akanyoresa mushure mekunge maminutes aya averengwa ese kunenge achibvunzwa zvinhu zvatira zvichitipokana ndokubva vabvunzwa kuti vainzvaimaka here panyaya yemari ye$25 sora avo chamwati tingati apa hatichanzwa zvenyaya kana wanzwa mubvunzo wako adabvunza ndo wada kutodhila nawo zvese makambozviexplaina pamakaipa mambo ini ndakambobvunza kuti vane matsamba here chete kana uiziva kuti vane matsamba because nenyaya dzakawanda iyi vato nemhosva ukanzwisisa dzekutogona kutovharira mutozonasiya papolisi ukanzwisisa saka usadako kutaura zvekuti chii kana kuti chii tatikuda tekuti utiudze kuti nematsamba here kuti ava vazive here kuti vane matsamba because ava muno mamambo havazikanwe kunzi maprofita ukanzwisisa kumapurisa vari kutaura kuti havana matsamba because munhu anenge ari muno mamusana achiprofita anouya kwamambo osikotaura kuti mambo isusu tine sowe redu rataakuita tinokumbira kuti tishande mambo wabvumidza watowarambidza vanotobvumirwa namambo nokuti ndo varidzo evhire munomo ona kana vasina izvozvo zvakuexplaina aizvinezvi hatichada zvekuexplaina zvakaitika izvozvo zvakaitika isusu takubvunzwa netsamba here havana saka ndopata kuti kana vasina tsamba vane mhosva chete hatichada zvekuexplaina kana kuti sei kana kuti sei nokuti munhu akatofa dai angari mupenyu ndopata aizotangira ipapo kuti tochitati vachiita mapepa munhu aone kuti oitwa sei maona but ezvinezvi munhu achina akatofa ona saka isusu tauda zvematsamba maona tikugarako pasi haya ndikutaurapo
tautaura nyaya yematsamba inzwa mai tautaura nyaya yematsamba yemwangari angari anzwadzi wedha pakaitwa postmortem kana kuti hapana. Isusu tikutaura isusu taakutaura nyaya yokuti vanga vane matsamba here. Taakuitira kana mune vamwe vanoita neprofita vasina matsamba munomu votoziva kuti vakutomhanya unotsvaga matsamba because taakutoita operation tsamba unayo here matsamba. Saka zvekuti vakaita postmortem kuti havana izvozvo hatisisine nazvo because tingaswerere nyaya dzisina kana nebasa rese. Toda kuchengetedza chatiri kuitira. Mutemo wenyika anotaura kuti munhu wese ane kodzero yekunamata paanodira. Munopanzwisisa ndo mutemo wenyika but hatiabuse. Manzwa kana makapuwa kodzero nenyika kunzi namatai pamunodira hamuzoabvisa muchingoenda mungoti chero munhu wese angonyuka angoti ndamuprofita. Toziva kuti mabasa ari kunetsa munhu ongonyuka akuti ndamuprofita. Saka izvozvo ndo zvatiri kuda izvozvo maona. Muri vazukuru vedu hazvina basa maona but tinotarisa nyaya senyaya maona. Imimi mhosva yenyu ndeyekuti makanamatira munhu musina tsamba yokuratidza kuti muri maprofita. Ndo mhosva yatiri kuvaona nayo mama tisingazoziva kuti tisataipira kwamuri ava kuti vazosiya hembe. Chinangwa chenyu chachikuda chokuripwa here kana kuti chii kuitira kuti mambo kana vakuzotaura obva ungoziva kuti vaku pamuzoro ichangamira. Chinangwa chedu isi chekuya kuzosiya hembe inyaya yekuti pambiya aifonera achiti izvoni muchapera nembiya yatakakwidibira muninga yakanyoresa mukomana nebakatwa anokudubura mbiya iyoyo ipwanywe neamai vachitaurawo vachipupura mudare muno kuti chavakaisa munhu mukanwa zvitichenerewo isisu kuti chavakaisa munhu mukanwa ichi chii. Neuyo ari kutaura musikana kuti hanzi kana waida postmortem inogona kungoitwa chero munhu akafa anofukurwa ikaapplywa mutemo weZimbabwe zviriko. Alright. Ngatidedera vanhu mazvinzwa varume mambo asati wataura anzi taurapo. Ndakuziva mukomana Silage ari kutaura nyaya iyi. Nofunga izvo tutaura naye pafoni tomubvunza nyaya. Haana kuuya nhasi. Izvo zvaari kuzviramba pafoni mameseji acho tinawo. Aiwa izvi zvemameseji tambosiya pasaiti. Amoti Silage akaudza nyaya yacho ngatiende. Izvo tomubvunza asi ari kuramba nyaya yake. mupanza pani nyaya yangu pani nyaya yedu sedare. Imimi ndakubvunza kuti mune matsambere eprofita. Izvi zvokuti kana Silage akauya kana kasaita sei inini ndikubvunza kuti Silage anenhingirikineri because mimi muri vagare mamusana manzwa ende hapana patingambofa takakuprotectai muchiita zvinhu zvakaita zvakadaro maona. Ende isusu hatidi kuti tizonzi dare because tatonga nekuti muri vagari vemuno ava vasi vagari vemuno. Munopanzwisisa kana makapara mhosva zviri tonani kutoti mambo takaita motokumbira kwete kuti motiudza kuti Silage still tichamubvunza kuti kana ari Silage wacho ari muprofita tichamubvunza kuti une tsamba here yechiprofita ona because nyaya yapo apa yanyaya yetsamba kana mamusingazizive kafuka kuti kukunyepera chienda izvozvi kupolisi vanotokupai clearance yokuti uyu because pane mitemo yavanokuudzai maona because isusu tonyatsoziva kuti vamwe vechechi dzenyu kunyanya hatichati vedongoti venyenyedzi nomwe pane vamwe vanotora zvigunwe zvevana vachinocherera vachizviita ndonga ndoti simba racho neriwandei because zvese izvozvo pamunenge muchinyora munenge muchitoningirira kana mukuru wenyu kunonzi kuchiweshe akauya kumba uku mukuru wenyu chai kana muri venyenyedzi nomwe chaiyo akauya kuna mambo achitaura mutemo yavo yavanoita maona. Saka isusu pamunenge makuenda kupolisi munopuwa clearance munotoenda nebumbiro renyu remutemo
muchinovaudza kuti zvito zvatinenge tichiteedzera zvakadai kuzowanika zvinenge zvaita sei zvaitika, because vanongotarisa kuti mimi maita zvakati ndisati tabvunza kuti iwe semuprofita une mapepa here, kana usina ndo mhosva yaunayo yaunayo, asi dai wangu ataiwa ine handisi muprofita then tobva tongotaiwa pamwe waingonamatira usiri muprofita semunhu akanga aona pane urwere, unless kana zvirizvo zvauri kutaura, but kana uri muprofita pakuda matsamba maona, because zvangofanira dhokta chaivo kuti akwanise kunonzita sei kurapa anenge ane matsamba, because munhu wese anogona kuita dhokta wangoziva munhingirini, but kana asina tsamba manje ende munhu wese muprofita takada zvitarisa ona, but kana usina tsamba manje Alright, imimi ana chivhunga manzwa claim iri kutaura ava ana Sonza. Hanzi da kuti iende kwamakaisa mbiya monokurukura. Ndo claim yavo waenda. Anditi pane zvimwe. Aiso hatisi kuda kana mari kwavari. Asi kuti tikaenda vakatora mbiya iyo ikapwanya. Ndiyaruza pakaisa mbiya. Zvisunungure musha wese iwo zvinambe vari kurwara. Kumusha. Vanhu vese vanenge vakungoti mbiya iyi yakakwidibirwa mazita evanhu. Saka vanhu kana vachifanirwa Mwari rufu rwuriko. Uyu ngaakudubure mbiya pairi. Isa hatisi kutsvaga chatikuda kuva. Ini ndigere pana nditori muprofita kwamugoti. Nditori nemapepa anga akakwana emuprofita. Asi ndotoshandawo muhurumende. Apona handite zvichitsotsi. Handamuna ndotorera mari. Apona. Saka ndikuti isa hatisi kuda mari kwavari. Uyu ngaanokudubura mbiya chete. Mbiya toiona kana ichipwanyiwe pwanyiwa. Zvasunungura munhu wese. Ava vochenesa wamai kuti tichenerwe tese kuti chavakaisa mukanwa memunhu chii dare rese rizive tojekerwa kuti weda akafani chakati chaakaiswa mukanwa tasunungurana navatanga chinouripoa tiri kuda kwavari kana mbudzi hatisikuida. Aiwa nyaya yakareruka straight. Iwo wainzwa yako yekuidzokera kungomakurira kunobvisa hari. Ambuya muchitaurawo yenyu yenhingiri yezvamakaisa mukanwa. Ndofunga pauri kutaura pembiya ipapo ndopandikungopesana navo. Nokuti akaudza kuti vakuribira mbiya ndisainage wacho. Ndofunga iye ndiakutoza paita nhanho yokuribira mbiya. Ndofunga madzimai angada mugomo ndovarapa. Saka hakuna nguva yekuti ndoenda nawo ugombo wacho ndisina kuribira mbiya. Okay. Pamusoro yechangamisi. Manzi taura na nini? Manzi taura na nini? Achele yabe. Barabara beba nzi Ambuya. Mburitse. Anombochi chako. Asi ngavasa rerutse dare zvavanoita kumasu. Iye wachakatoro tese 360 yatine mbiya. Dzakuramba munhu nhasi. Zviri parecording yatina kuti tese 360 yatine mbiya. Azvikuti ndatikuribira mbiya zvauri. Asi akuramba mbiya zvine. Ora chimomira iye avataura. Kabokisi zakarasa. Tipe namba dza signage dzacho. Signage ndiani naye? Nomuziva. Signage takamuziva pakurwara kwemukomana achitamba neuyu. Signage anogara panext nepambuya veuyu. Patakauya naye kuno takatoita kuti nokumbira kuvabereki vake. Makatouya naye? Takauya naye kwasabu. Tatonokumbira kuvabereki vake. Tazoenda kunokumbira manje nezuro kuti tidzoke naye futi. Bona vabereki vakaramba kuti vari kufonderana nani? Nevavo. Ndokurambiswa kwaitwa signage kuya pana. Signage hatimuziva asi wedi. Kana ikabhokisi kadanda inozorudza zvinozorodzwa zvinonete. Alright. Anoona mana issue yenyu. Imimi ana chivhunga ndaifunga kuti signage ihama yeava. Imimi ndimunokwanisa kuunza signage because munonamata naye. Vaungati ava vaunze ivo vasingaziyane naye. Munhu wenyu imimi. Prazi zvenyu munogona kuona ngenyaya iriita diki kati diki. Isusu tata kutozogona kuita because muda signage. Imimi signage munogona kuzonotaurirana naye makupolisi.
maona makuchizonotaurirana naye makupi makupolisi because zvinhu zviri simple zvavari kuda asi kuti maoda tochizosvika ipapo maona nokuti vari kungotaura zvakati imi nokuti munotiziva kana kuti munoita sei kana zvamaita muri kudari izvozvo iyi ndio zvamada kutishandisira panapo isusu tiri kukuudza ava vataura kuti toda kuti munongonokwidibira chete ava vongoexplaina zvapera maoda tochisvika pasiripo manje totobva kuvharira ipapo uku kana kuti kana richard aripo onombono kusiyai kupolisi tozoya tokutora ipapo maona because hatingaite zvokuti nyaya tine nyaya dzakawanda panapo maona kana muchizonoshandisa muteuro wekubuda kupolisi kwamushandisa maiko kunokuti akuudzai kuti unopana ushandi maona dare renyu ranga riri simple avada ungorori kungonokudubura mbiya saizvozvi kana muri kutyara muri kuti pamwe security hatisi safe taikupai vanhu vanokuperekedzai mapurisa vokuperekedzai munokudubura mbiya dzenyu masunungurana simple thing hapasi kudiwa mara vari kuti havana kana musina kukwidibira munonovaratidza kuti aiwa dzatakaita ndeidzi dzatakasiya dzakaningirina hatina kudzikwidibira dziri 6 dzacho nedzamuri kutaura takangosiya dzakatarisa mudenga voona nofunga mbiya dzataita nadzo mumwana yake munhu isakambudiwa nembiya yake munhu asi kana vada kutongonopinzwa muninga nekubuda nokuti muninga hamuna mbiya yakakwidibira munonovaratidza kana musina imwena nawo muninga matoro saka machiro isi tisingaita kuti tinovamanikidza kuti tiende navo pamberi ivo ndo vatunza pana changamiri ivo ndo vane nhumbi isi hatigone kutora nhumbi dziri pachivhunga mbi yakanere uchiri munyika hatikwanisi kana vari kuti varoda saineji kuti tisu tanga zvaita saineji ozouya isipo tikadedzwa namambo tinoremeredza mutemo wamambo nemadzishe chero patadedzwa tinouya baba iyi phone call chete yakaura asi tadriver tauya chero tikadedzwa tinouya pavanoda kuti vazimbo vachiunza saineji ivo ndovanoziva saineji ndombi vanenge vainadzo isi tikadedzwa kuti tinodzoka asi ndombi vanombosara nadzo uda kuti tada kupedza chamatiza ira muri wataure wapedzisa aiwa ndakadzokera kuna marufu ndakabvunza kumwana yakutimbiya vakadzokana ani vakana nembiya mgomo makabvunga nadzo dziri kupi dziriko mune munhu ane yacho alright ndakutaura shamwari chinhu chikunetsa ndira 2 hauna mapepa pepa unoda kutaurira pangokuti unazotaura chokwadi kana mambo wataure nevakomana avawirirana unotaura kumapurisa ende hausi kuzora kuti hauna pepa ameno mureo mauya ameno imi mana mureo imi ava vari kuti mbiya dzavo munhu nemunhu anga nembiya yake yakadzokera ko yemwana wenyu iri kupi sezvo ari kuti yakadzokera ndimuamaningi hatina mbiya yatakaona chatakaona isisi kanhu kanga paakaprofita kumba kwaamai yakumahosekwa achiti kuda kubviswa kanhu kane chuma nemvere ukaona kanhu ikako takazokaona mudhirowari wadhropu kumba uku kumba make kaaiprofita rikada kubviswa kumahosekwa takazokaona modhropu mumba make kakaine mvere nechuma so tikavanenge vachitenga tukagogadzira ndofunga taakupedza nyaya mambo asati vaningirina mambo ndofunga nyaya taiongororawo ndonga nemiwo manzwa zvekutaura vanhu semaonero edu ava ana marufu ngavangochengeta nhumbi dzavakaita se dzavakapiwa kana vazoda kuti zvinhingirikini ndofunga ivo ndo vachaziva kuti vachadzoka kwamuri mama kuti tafunga kuda kuti nhumbi dzechinhingirikini dzichidzokera kuvaridzi vadzo nokuti tazofungisisa nokuti pari zvino tikuona takaramba tichini kadi ivo kana vazoya nasaineji vachino vari kutaura hatizivi kuti vachaita sei saka takusiya kwamuri mambo kuti mochipa judgment saineji vatomukwanisa kuya naye saineji ndakamuudza anokwanisa kuya
Yotika ngambidza munhu akati ngoda wamba dzakachimbuka. handinda Ona pana nyaya tingi muno ine ndidzo vanozvipira vanenge vachiwirirana. Iwe penyu hapana kuwirirana. Kuda unouya naye rini saini zveunongedzidi. handinda kutoita ndikwidze kwayo waindotora naye ukwanisa kuya naye musatati Baba nhasi wamuregere kuya naye. Kana wakuzoda waregere kuya naye nhasi. ina handaya naye nokuti angana ava baba Iwe uri kufonerana naye, ari kufonerana nawe kana afonerana naye. Naye inda wakati. Moto ari kufonerana naye. Kana tiri muromo hatichaurana ichada kutaura chokwadi. Ndozvinenge zvakanaka kutaura chokwadi ndochii. Iwe waunanaye sada zvinoenda nomutora. Iye zvine zvongo zvatinodarira. Wamusiyisa izvozvo. Ene ndondo wanzi kufonerana naye. Yadaro ega. Wega wati ndiri kufonerana naye. Saka tomboti nyaya yenyu toendesa kumapurisa. Mozonouya nasaini wati. Amai havana kuzopindirwa nyaya yavo havana kuzotaura kayechu zvamakaisa munini. Ini mamba havana zvandakaita pamunhu. Handina chinhu chandinacho pandakasvika pakati pemushawo. Ndofunga kushawa ndakaita pakati pemushawo handina hanzvadzi yangu muno mudare irimo. Handina kutaura imini maprofita mese mina. Zvokuenda makomo ndosaka tiri kuzvirambidza muno. Imi kunyeba muchiti muno maprofita. Muda munotaura chii? Masimba anenge ari kana rigomo rinera remunyotora masimba imo. Ndokakundwa manje unaenda. Saka kana munhu azokundwa manje makuurayisa vanhu. Ende iro gomo racho ramutora makaenda muninga makanoona muridzo nzvimbo yacho iri makakumbira toda kupinda muninga. Kama kune madziteteguru ave. Noringa muchena maninga munofana kuenda munoona vari nzvimbo iyi. Okumbira. Saka right. Shamwari, mbokiye dhoro uko ndokuseri kumavhariro. Tiite dzimwe nyaya. Because hatina nguva yekuswero Wanawasiya ukorishi ya. mambo ari kutaura ka aiwa gara apo ikoko kuda vangu ari mugomo mambo angu achitaura ende ndiri kumbirisa vabereki okuzvimwe nezvimwe ndosaka muchinzwa kuti tiripo kuti kana wainga nedambudziko unongonotora zvinge zvisingabatsiri. Handingati ndingapotora nekamwanake chakanoniporofita chii kunyeberwa kachete kungotorerwa mari makasvinura. simba yenyu mugoro. Saka tichaona kuti ava kana zvaita achanda kupolisi Tinokufonera. Hava takutombodhilana. Kana vatitaurira zvine musoro tichakufonerai. Ana azvarimwa. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must
batteries, must inverters, must what handisi expect, handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr. Kech, an expert wekuLogos Solar Tech, timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zico represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA. And then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-labor, vema-terms, ma-civil servant, nema-customized service, vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months, obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Nakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zico ari brand ambassador weLogos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.